Hanzi mangamani time muchimbotanga unza chinonzi dombo chiko. Dombo madrugs acho anga kuti kunda kurashira kasho kuti mama ni time yakaita sei muchirowa. Rani 3 years tichirowa dombo. 3 years zanga dzakwana. Zvakatanga sei? Dombo racho parakangotanga kungopinda endera zvaitonakidza kuti chitoro dombo racho zvaitotoraidza kuti chitotamba naro asi takazosangana nedambudziko. Musati nepadambudziko makatanga sei kuti makurowa dombo rinoswanikwa papi ishamwari here chinomboitika because nyaya yekuda kunzwa kuti matangira arinoita wai ndiri kubvunza tirati panogona kunge paine mumwe munhu ari kuzviona izvezvizvi obva aziva kuti ndikadai soka ndatopinda. Saka imi makatanga sei? Dombo iroro effect matangira ndakaita ndakangotestiswawo kunzi imboita ka1 nepaipi yawo yawaita nayo ndokanangotestawo ka1 dombo iroro. Saka kubva pandakangotesta ka1 ipapo rakabva randipinda mumiri zvokuti handina kuda kuzomboiregedza futi. Saka rine addiction yarinayo yekuti ukangoti testa chiti hauchada kurisiya. Saka kubva ipapo makore ese 3 years dzese idzodzo ndada kungorowa dombo chete everyday. Saka rakazondiitisa dambudziko yekuti kumba cheku kwakusagariki ndangotora zvinhu mumba ndichingotengesa. Ndakunetsana nevabereki pamba pesira ndadzingwa pamba nevabereki. Ndakugara kushamwari ikoko tichirowa dombo iroro chidada ikoko tichienda taienda kuno zvinhu zvacho zvatiita kuita tichienda kunobira vanhu tiwane mari yekurowa dombo iroro. Chimboenda kunodedzera mota uko tichingovhiringidza tichingowana mari yekurowa dombo iroro. Saka ndakazosvika pakuti hameno zvakazoitika zvokuti ndakazotanga kuenda kunzwa musoro wangu wakuita kunge wakuda meno musoro wangu wakakuda kutachirwa meno pfungwa dzakutoda kutange dzakutenderera. Ndakangofungidzira kuti pamwe zviri kungoitika itika ndaramba ndichingorowa dombo riri kuzopedzisira ndakutopenga ndakutofamba mumastriti kana kugeza chaiko ndandisagezi ndakufamba mumastriti chinongerera zvinhu ndichingo upenyu hwangu wanga usiriwo wanga wachinja ndatomhuka chaiyo. Saka pandakazongonzwa kuti kuna Sekuru ndakazongonzwawo kunzi kuna Sekuru ndakazongoudzwa. Wakanzwa nani iwe wanga wakupenga? Ndakazobatsirwa manje nasekuru wangu hanzvadzi yamai vangu ndovakazoti kuna Sekuru vari kubatsira vanhu nenyaya dzakafanana neidzodzo. Mazuva ekutanga ndakatomboramba kuti asi vakazoita zvekutonditaimira ndiri kwanga ndiriwo neshamwari dzangu vakatozoti undibatawo zvine simba ndipo vakazotoita kuti ndiuye ndisangane naSekuru. Ndakatosungwa maoko nemakumbo zvekuti ndandatove mhuka chaiyo. Zvoti ukatadzwa picture yako unotoshamidzika. Ndinototadza kutozvinzwisisa kuti ndini here ndanga ndakudaro. Pandakabatsirwa naSekuru. Sekuru akakubatsira sei? Sekuru vakatibatsira nemushonga wandaishandisa. Mushonga wandaishandisa
funga ndakangoita dzinenge 2 months ndichishandisa mushonga iwoyo ndiri mumba ndisingabude mumba ndakatovharirwa mumba maviri saka zvakazongoita zvichipera mbichana ndichimbouya vachimonitora futi ndichimbouya unoona sekuru chipihwawo mushonga kuti ndibatsirikane nawo svika pandasvika izvinezvi ndinoda kutenda kuna sekuru pane basa ravakandibatira vakandichenjera upenyu hwangu zvekuti svika nanhasi so watotsvukirira kana mhuri kumba uko yakutoona kuti aiwa ndave munhu chai ndakutogezawo ndakutotsvagawo kuti ndozorawo mafuta apindoidaiwo ndanga ndamhuka chaiwo zvokuti kana kusvika nanhasi ndikatoona vamwe vari kutorova dombo iroro ndinototi hei ndotonzwira urombo ndatove mumwe munhu akutotsiurawo vamwewo kuti aiwa zvinhu zvakafanana neizvozvo hakuna zvinhu zvakadaro zvekudhakwa nazvo zvekutodhakwa ngatidhakwe nezvimwe zvinhu kwete kudhakwa nedombo hakuna dhiragi rakadaro rinouraya kupenga chaiko kupenga kutoita mhuka nandamhuka saka ndakungotenda sekuru nebasa ravakandibatsira naro zvokuti handizivi kuti ndichavatenda sei zvinhu zvangu zvakafamba zvakanaka aiwa sekuru ndichanyatsovatenda zvakanaka handiti right ndairimbozwa pana mukoma vari panext papa imi mukoma makatanga sei nyaya dzemadrugs mamuri kuchikwata chimwe chete kana kuti manga muri makasiyana siyana tatakasiyana siyana uyai murokwadi dombo rasingaiti ndakatanga kurwa dombo neshamwari yangu iri pasaidi zvekutoti kana pamba vabereki vangu vakutorwadziwa zvekutoti hanzi tisatambe tese bhozi zvaitika ndezvekuti taitengesa kana zvinhu zvemumba tashaya mari kurwa dombo chida kungowana mari yedombo chingotsvaga saka pese painzi pane chakana chakashayika kana chaita sei zvangonzi une Vakomana ndo vanorwa dombo zingaite taitozikanwa nekumba kumanani kwedu kwese kwataigara kuti ava Vakasiya dombo maigara kupi papo ipapo taigara kuglenora saka zvakazoitika ndechekuti pane murume akazotiudzawo kuti hanzi kwafanira unodi kusiya dombo iri ati mukoma dombo nemanakiro rinoita iri harisike zvikanzi aiye wafanira pane vanonzi fidelity mhenu kwatikazoudzwawo zvikanzi vanoti zvinhu zvese izvozvo zvemadrugs api neapi unosiya chero zvikanzi hazvisike unosiya isusu takati neshamwari yangu ikati aiwa mudhara nopenga ada kuti tisiye dombo madrugs tisiye shamwari tichisimbisana saka takazongonzi mwezi uwa zvikanzi afana wangu handiiti munhu kutengerera akawanda nhasi ndiani aidaro manje mudhara so akatoudzawo nehama dzedu kuti Vakomana vasiye domba vatiti deso vatiti mota vatakwira mota tatoti nhasi toenda kunorwa rakawanda nasitodhakwa nhasi singazototi mudhara angaita kutotendesa kuti tisiye dombo tutaenda tatusvika paipai tikangafana ngurukai tatatoburuka tatodaiso tatoenda daiso totosvika paipai takutobatwa nemadhara ayo zvechisimba zvikanzi afana wangu ekuno tapinzwa muna kule vamusowa takapinzwa imomo eso mhenu hatakazingi takutanga kuzonzwisisa zvanga vakutaura takutedzera zvanga vakutaura zvikanzi fana wangu kuita so kudai so tapedza pepai neshamwari yangu tati kana shamwari handi tabudiswa tapiwa mushonga watikapiwa tatotanga kutobuda pepai takutenda tatosvika kumba kwekuya daiso kutona
handichatonzwi kana shungu rekutomboda kana dombo. Shamwari yangu iya kana kutomboda futi dombo tonti shamwari hazvizvi hazviite izvi tisiyani nazvo zvinouraya zvinoita sei kuti kubvira ipapo ndinobvira ndazomboda dombo ndairwa dombo risingamboita zvekutoti vanhu vese masitiri vaitoziva kuti vakomana vaya. Wakarova kwenguva yakareba zvakaita sei? Dombo ndakarova ndandatoni 2 years 3 years handichanyatsouziva pandikatanga but kwakudhara. Izvi zvine makore mangani? Izvezvi ndine 26 years. Okay. Izvezvi ndakabva ndatosiya ndototi ndakatoona kana vamwe vachitorwa dombo ndototi ndotombotira kumbovatsura but vatoti vasiye. Wane time yakaita sei wasiye? Kubvira pandikabva kuna kule ndatoni mwedzi ndasiya dombo. Chikara hachisi kumboya? Kana shungu handisisina kana shungu naro kana kutoona mumwe achirowa ndotomunzwirawo kana dzindo toti asi hazivi kuna kule. Ndakakutambidza unotoramba? Aiwa dombo izvezvi handichabati. Okay. Iwe ndimaifurirana kai? Tisaifurira chitorwa dombo. Makatanga seiwo imi? Dombo mwangu ndakutanga mundidzidzisa nguva yanaro. But mwangu imbotesta. Ndakatonotesta dombo riya ndinazoda kuisiya futi. Tata kutopenga chifurirana munotora zvinhu zvevanhu. Chiita sei kana kumba tata kusateerera vabereki tichingorwa dombo riya. Pese painzi pashayikwa chinhu tisangonzi tisatora zvinhu zviya. Ndimainzika ndimune mato. Tisaini tatotora zvinhu zvavo. Totengesa kuti tione mari yekutenga dombo. Kubva patikaya kuna kule dombo rinozoda kurwa. Asi kuboys dzenyu dzimwe dzamunoziva dzekuglenora munotombosvika ikoko? Totombosvika ikoko titoriko nechitorwa dombo isusu asina kana mwoyo naro. Saka ivo havakubvunzira kuti kuiwewe indava zvakafamba sei? Vanobvunza kuti zvakafamba sei. Kuti pane tikaenda kuna kule kufidelity vakanotibatsira kuti tisiye dombo. But ivo vanenge vasingazvibhirivhi vamwe vedu vacho. Saka vabereki venyu vari kutiwo chii nekusiya kwavakaita? Vabereki vedu vari kufara usingaiti nekusiya kwatakaita dombo. Because kana mumba tata kusateerera kana kutumwa nemubereki tata kutoramba. Okay. Vanofara usingaiti. Handiti ndakambonzaona mukoma vari mukoma ndimunenge elder kapa. Zvakatambawo seelder. Ini dombo kutanga kurova dombo inyaya yemafriends iwawo. Mufriend yangu yogara kuwadzana. Pane friend yangu imwe yandaitamba nayo kumbare uso. Ndiye munhu andzidzisa kurova dombo. Saka ndaingoti zvemadrugs iwawo tichiteedzera muchana. But madrugs iwawo azopedzisira akutiitisira urombe. Zvokuti chero mukadzi chaiye muchanzwanani. Mukadzi atosvika pakutoenda. Zvinhu zvese kutengesa kusina kana chauinacho. So zvokuti chero kuona musikuona kuita mureza rangari dombo rampera nyama naro dombo. Handiti? Saka takazobatsirwa nasekuru. Makauya kuno kusei kuti muzobatsirwa? Right. Nyaya idzodzi dzekungonzwa kuti kwakati kune vanobatsiridza kwakati kune vanobatsiridza. Saka dainzi mweya yakaipa inenge chidi achikuteera. But ini ndaitozviramba kuti mweya yakaipa. Because ndaiti madrugs zvakangofanana nechikafu chinongodyiwa. Saka chinhu chocho chichidya kune vamwewo. Mama kuti ndobva ndazonziwo neimwe friend. Kuna sekuru vanobatsira. Sekuru ivavo vanoti vanobatsira chero zvipi nezvipi hapana chinoramba. Ati manje madrugs aya anoperera. Mbozi chinhu ichocho hautombokwanisi kuchiregera. Pasina zvimwe zvinenge zvaitika ungoregera wega noma wazviregereke. Zvinhu izvozvo. Unove kwakuzoti kuna sekuru vanobatsira. So ezvinozvi ndatone 2 months. Ndaregera chinhu chinonzi dombo ichocho. Zvokuti chero kurinzwa richirohwa nevamwe kana richiita sei tombowanike ikoko. So
ezvinozvi atonomawo kuti ato vanhu vanoratidza kuti vanhu kana hembe soudwa kutopfekawo hembe haukwanisi kugara nechinhu chakanaka unotengesa kuti ungowane mari yedombo chete unenge wangoraramira dombo iroro. Saka zvinozvi sekuru tinotoatenda zvakanyanya kuti dai vamwe vedu vari kurova vambouyawo kuna sekuru vabatsirwa zvinhu zvinopera. Hakuna chisingaperi. Vakuru vekudhara vanoti chisingaperi chinodi chinoshura. Pamwe pacho panonzi chinhu hachiperi pamwe unenge waenda kudirection isiriyo wakaenda kune direction chaiyo zvinhu zvinodi zvinopera. Sedombo iroro chinhu chakaipa zvokuti mazuva ano takutokwanisa kupfeka kuti matracksuit twakanangana so nyaya yekutoregera dombo bozi pasi torina izvo sekuru ava izvozvi kuchitonhora kwakunenge uchiita unenge wakapfeka kashoti usina kana trouser kana boots chaidzo but zvinozvi unenge watone tuboots netuhembe wakutoverengawo chero murainiso nevamwe unenge wakugarisanawo nevamwe zvakadi zvakanaka musociety. Indeed. Right. Mukoma watu kutanga advice yamuda kupo kuwafana boys dzera renyu ndekuti chi? Ndinongoti advice yandoda kukupawo kune vezera rangu ndinongoti evasiyawo chinhu chinonzi dombo. Nokuti chinhu chinonzi dombo hachina upenyu unoenda kumberi. Chiri kutiparadza ende chiri kutipedza zvisina nzira dzakanaka. Dai vakwanisawo kunzwawo kuti kuna sekuru vanobatsirawo vaikwanisa kubatsirwawo kuti vasiye chinhu chakafanana neichocho. Saka ndinoti zvangu vanhu ngavasiye dombo ngavauye vabatsirwe nasekuru. Sekuru vari kupedza chirwere chakafanana neichocho kuti vanhu vasiye dombo. Rinobhedha mari kodombo? Dombo iroro rinodhura. Rinotengwa nema-US. Rinotangira tairitenga richitangira pa $3. Rinodhura dombo iroro. Saka rinotoda munhu anoshanda. Ndosaka richizokutuma kuita zvinhu zvakashata nenyaya yekuti pane pachidiwa mari yekutenga chinhu chakafanana neichocho. Saka dombo iroro rakangofanana nokuti tongoti isatanism. Unenge watojoina satanism. Saka ndine urombo ndinoda kungotenda zvangu sekuru wakaita kuti ndibude mune zvinhu zvakafanana neizvozvo. Saka ndingokurudzirawo kuti vamwewo vechidiki mazuva ano ndikutoona ari kutorohwa futi nevakuru vana baba vane mhuri. Saka ndikutonyatsaona kuti kwatiri kuenda kwacho hakusiri zvokurasika. Aitakkwanisawo kutsvaga kuna sekuru tabatsirwawo nasekuru sevabatsirwa takaitwawo zvinhu zvinokwanisa kufamba zvakanaka. Saka $3 unorova kumazuva mangani? Ndana mukoma wari kukona vaseka. Ko pakapera? Kuti kana gremu takadaiso hatirini. Munotengeswa magrams. Saka hamuri kwani muri $3? $3. Hapana chiripo. Tinongodhonza 1 chete Alright, no, right. I hope advice yamapa vamwe nekubudawo pachena kuti aiwa isusu takasiya patinozosangana mastreet mutiita kuti handii kauya aimboti ndairova dombo yanditi. Alright, maita basi.